Kwedu no mabuja madokachere dzauya dzanyasi nhau zuva re23 mumwedzi uno wakubvumbi. Nyasi mutungamiriri wenyika yeBotswana Duma Gideon Boko agoparura zviri pamutemo mutambo wemabhizimusi woZITF. Tikati makorokoto waita waro ipapa vanhu watoramba wachivhunduka kuti chii chiri kumboitika wiki nerichivhayo anga arimo munyasi mavo chaimo mandiwe unobva wasaya kuti kohoko chii chinenge chinyatsa kuitika kuti basa rachenjei muhurumende kana kuti anenge ari pai pariba anoreketa pariba ari kuziva pariba ari kutinyepa. Ndipo munotoona kuti akaita kuchibata kuti zvaagoreketa zviya rekai tirambe tichiona zvedu kwainoperera nyaya yacho asi izvozvi zvezvinoba izvi ipapa vanhu vese vari kundokwena munhu nokasiyamwa mhandiwe kuti dei vanhu vekuBotswana vakareka kuvhunduka zvavakaita makore 3 apfuura panhau yokunzi kwai tiseenzese zvitupa basi kupinda muBotswana nekubenuka vanhu vanotopaita apa chaipo kutopaita apa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera kupi tinenge tichinyepana. Wamunangarwa wabva watoteremuka ipapa wakwira ndege wakaenda kuEswatini uko wari kuenda kopemberera zuva rokuzvarwa iye muSwati rochi50 58 pachirungu pakanyangariwa kwai ari kubva apemberera pokare makore 40 achitonga nyika kutonga ndo wanotonga zvawa. Rekai tirambe takaringa zvedu kuti zvinoperera kupi tinenge takaringa tichinyepana. Chiwenga paanga ari kupawo mureketo wache iko kuZITF agoti ndiri kuimbisai kutoti zvinhu zvichachinja tichabva taramba takaita zvatakareketa tichabva imi mukureketa kudandi nhaye mhandiwe ko ipapa chinga makabva matotanda kutoti tada kuchinja zvinhu zvakuda kufanira kutengiwa nomazigi basi kuita nomadhora zvinhu zvenyu zvinondomukira zvakachinja. Rekai tione kuti zvichatambiwa chireni nevanhu vano mari vanoda kuunza mari munyika ticharamba takaparinga ipapo. Jesse Majome kubisiwa kwache namunangarwa kuHuman Rights Commission kwaendesiwa kudarotsi mhosva neanonzi Allen Chipoi pokare naAmos Chibaya wari kuti wada kuti dare rinoringa nezvebumbiro romutemo rirekete kuti aiwa zvakaitiwa nevamunangarwa ndizvo zvinofanira zvichiitiwa. Rekai tione kuti zvichaitika chere. Apawo Zimbabwe hurumende yacho kwai takohwa kwai hwendo huno tiri kukohwa pokare zvakawanditsa zvavanogara kureketa makore ese zviya kuti tiri kukohwa matani masvinu akawanditsa wazvireketa pokare izvezvi apa chavasingazoreketeri vanhu chavasinganyepa vanhu kutonyepa vanhu kuti vakomana gore negore tisi tiri kuita number 1 kutenga chibahwe kuSouth Africa kuku aidi naye unobva watoona kutoti takaita kuvhiringidziwa chaiko nopropaganda. Umwe wanhu wanodhiraivha magonyeti wekuZimbabwe Edgar Maroto akabatiwa zvinoputika muSouth Africa apinda nazvo nogonyeti agonyepa pokare nzvimbo yaanogara imi kuno bhero rabva raramba kuburika abva atopedzisira ati aiwa ndichadaba kupuwa bhero unochoniramo. Rekai tirambe takaringa zvedu ukuwo chatunga naiye Tobias Mbiyache wari kubenuka kudare mangwana. Rekai tigomba kuti wachaita sei wachapuwa bhero chere wachaita sei tinoramba takandoringa zvedu kana kuti wachabuditsiwa kana kuti zvichaita sei heno mhandiwe rekai tirambe tichipaona ipapo nokutoti pano nyaya chaiyo. Wari kurima wari kuchera goridhe munyika haiwa wari kuita tusvinu wari kuratidza pachena kutoti wakomana mari kuita kukamiwa chaiko kukama yakakora kare ipapa mwedzi 3 yokutanda yegore wapinza mari inoita mamiliyoni 943 $843 million pachirungu waita kudhabhura mhandiwe yakabatiwa gore rapfuura mwedzi 3 yokutanda yegore iri goridhe
aiwa arikuita kunakidza ndosaka muri kungwa ana Scott vari kutoreketa kuti wakomana tikutoda kutoti PSL itipe mamiliyoni 3 ipi rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi apa kwaino mapurisa idi ndambeta kana muchiona mapurisa achiramba achiendesiwa vanhu vari bekufunda idi vari kuziva zvavari kuita tetekerai mungwe kwaino mapurisa izvezvi motika yatinondofungidzira kuti ndomushikashika kana ikange yakabonyuka yakaita kugong'oriwa kwai tiri kubva tatoti iwe muridzi wemota totinyepa kuti wakazviboyepi izvozvi anonzi madhenzi pachirungu kwaiwo wakaboyepi nokutoti ndipo vanhu muri kudhuma vanhu muchitiza kana kuti muri kudhuma misika yevanhu muchitiza kana kuti manduwe idiwi zvinhu zvacho tinoita kunyadzisira chaiko rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi vanhu vararwadziwa fani nomapurisa ari kuferefeta kuti chii chakanyatsa kuitika kubva nozuro pakagwa iyoka magirazi anga akawanda aiburutsiwa vanhu 3 vakabva vapfira panzvimbo ibodzi idi yavanga batsire mhuri dzasiyiwadzi varume 3 ivava aiwa mweya yavo ngaizorore murugaremo kwainozimura taakuuya mhandiwe kofunidza mese imimi vanhu vanotsvaka mari padandemutande imimi kwai ndimi wataakuda manje kureketa kuno wano makombi ndimi wataakuda kuti mubhadhare mari dzomutero wese vanhu kwai uyai mubhadhare mega tisati tasvika ikweyo nokuti tikasvika tikusvika nechoupenzi mhandiwe tinge ichiita kuvhiringidzika chaiko hei pakanyangaritsa apa hwendo huno heno kuti anosara mubani nokutoti kwai izvezvizvi kana roja rako chairo rinokona kumangarira kuti ndiri kubhadhara rendi kuno uyai mutore mari yechoupenzi uku mutero yacho iri kuita kutsvakiwa nodemo mhandiwe tikaitione kuti inoperera papi toringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa waramaposa wagomisa basa mukuru wemapurisa Fani Masimora wakamuisa pari kupisa paSouth Africa rikaiti rambe takaringa kuona kwai nhau yomadlanga commission ndo yakonzeresa rikaiti ringe kuti ichapera sei asi ichakaromuzvimbira iyoyi South Africa yanzi ichapa Lesotho mari inoita mamiliyoni 30 muSouth Africa kuti wabatsirike pakuisa chirwere choshuramatongo HIV pokare chorumungwe nochirwere TB ichocho mapapo rekaitione kuti zvinoperera papi apawo kwai mutumbi waEdgar Lungu wabenutsiwa pokare kwango uri kuimba yerunyararo hei matare acho ariita kumhanyidzana wakomana iri raita ichi rareketa ichi rareketa rekaitione ipapa unosaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika wakomana dakika muridzi womunhu waripoba idi mashura chaiwo rekaitione apa vamwe vari kutorwadziwa kuti kwai nozuro yacho payakatombobuditsiwa mutumbi wacho iwoyo wari kutofungidzira kuti peno heno zvimwe zvakaitika rekaiti rambe takaringa mutungamiriri wenyika yoTaiwan agotoreketa akati wakomana ndatadza kuenda kuEswatini nokuti ndege yangu yarambidziwa kupfuura munyika dzinoti Mauritius, Madagascar no Seychelles kwai wandirambidza wakati tiudaba kuti upfuure nemunyika medu uchienda kuEswatini kuno ndichaenda nokuti China yaramba yakaita kuwapfanya kuti waite izvozvo rekaiti rambe tichiona kuti zvinoperera kupi Malawi kwai yatengesa goridhe rayo mhandiwe inonyaya yekuti wada kusimudzira kuti mari yokunze kwenyika iboyeke wakone kuseenzesa munyika kaitione kuti zvinoperera kupi kuGhana uya aizvitindini mambo okubhara akabenutsiwa kuGhana mhandiwe kubva kunyika yoScotland rikaiti rambe tichiringa kuona kuti anoipedza sei achatanda cherepo kare kuramba achizvitindini mambo okubhara irizwe heno rikaiti rambe tichiringa kouye mudzimai wache muZimbabwe uya heno kuti aripi tichanyaramba tichiringa ipapa kuti wari wese chere kana kuti zvinenge zviperera kupi peno hwakuhwara nopfungwa chaiko apa nyika yeGhana yaroyewa manja nowazhinji womuAfrica nonyaya yekuti wadeedza mumiriri wenyika yeSouth Africa kuti auye arekete kuti chii chiri kuitika munyika yavo muSouth Africa mumu mavari kuramba vachindodzinga vanhu vatema
wachida kuwarowa nokudii. Regai tirambe tichiringa kuona nyika yoKenya noUganda dziri kuita mureketo naye aliko Dangote kuti waite izvezvi zvokuti wawake panopepetiwa mapfutawo dzimotika ooiri kuTanzania. Aiye Dangote ariita kupfarima mandiwe. Kana zvikabudirira izvi moziva kuti paakuita kunakidza. Ari kuwaka pombi, ari kuda kuwaka ichi pokari chipepeti ichi. Aiwa zvinenge zvitekaira. Regai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi, nokuti kwanyasi uno aiwa tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.